Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana unge wagara uri mugaro wepanapa, dangokutenda nekuita sei? Nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Kune vanoda nyaya ndiri kuti izvo link ndaisa mugroup mudescription rewhatsapp channel yedu uko kwatinokanda nyaya dzese dzisina mugano. Saka gara wakaita sei wakajoina group iroro channel iyoyo kuti ugare uri up to date, nekuti unogona kuzongosara handitika. Saka nyaya yandikufambira mai manje takambozvitaura I think 2-3-4 days ago kuti iri kuitwa nepolisi iyi nezirori ravo vachimhanyisana nevanhu mumugwagwa. Haina kunaka, inopedzisira yaita sei yauraya vanhu. But vanhu vanenge vachiti aiwa uyu anenge achingotaura ari kushora hurumende, ari kushora chino, ari kuita sei. But aiwa tichitoona kuti polisi ndio datomakisa hurumende, zvinzi hurumende yakashata handitika. Saka pana sekuru vazorohwa nemota kombi vachidzingirirwa nepolisi. Inova nyaya inoita sei inosiririsa, nyaya inorwadza. Mira nditange ndakuratidzai clip randakauya naro 2-3 days ago ndichitaura nenyaya iyi yasekuru Tsuro namuzukuru Gudo vachimhanyisana mugwagwa handitika. Saka before I do that, ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, namba dzangu ndidzodzi dziri kubuda pascreen apa handitika. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number idzodzo, because aiwa nyaya dzacho tinodzifambira handitika. Tobva tati kana uchida kuvhura kambani woshandawo une mapepa akakwana uri mugaro wemuSouth Africa, tikuti bata number idzo dziri pascreen idzo handitika. Vakomana vacho vanokuitira mudiginyira wacho vokuita sei vokurejistera kambani, vogadzirira logo, vogadzirira maletterhead, company profile, zvese zvinouya zvakaita sei zvakarongeka. Woita sei wotangawo kushandawo usingatye, uchishanda une bank account, zvinhu zvako zvakaita sei zvakarongeka handitika. Tobva tati futi kana unge uri mugari wekune imwe nyika kunze kwenyika, uri muzimba, une passport yako iri valued, uchidawo kuvhura bank account re-FNB, ndikutaura izvo kuti bata Michael namba dzake idzo ndo dziri pasi apa handitika. Anokuitira mudiginyira wacho, anofambira nyaya dzacho, zvinhu zvako zvaita sei zvobva zvaita wetowo bank account. Iye munhu haufanira kugara usinawo bank account. Unozoita munhu seiko usina bhanga. Unofanira kugara une makadhi nyange akaexpire muhomwe, as long unawo chete. Saka unopiwa kadhi rako raunoita sei raunoshandisa handitika. So rega ndijambire munyaya iyi ndikuratidzei the clip yandakauya nayo panapa 2 days ago ndichitaura nyaya yekuti zviri kuitika izvi ma1 ndandazokuratidzai another one zviri kunzi aiwa mundaraita sei kule varohwa nemota. Saka pakaipa pari kupisa. Right, where are we? Okay, let's go. Saka this was the clip last 2-3 days. Murungoona wakomana confusion iripo iri kuitika iyi. Polisi ichimhanyisa vakomana vemakombi. Murungoona ende muri kuona zvakaita ziroad racho muzipoto riripo kwabhata uko ndokune ichiitika mashura ese akadai so, vakomana vachinyunywa. Ndo clip racho irori handitika. Saka pa ndada kuti ndikuratidzei the other clip ramanje riri kutaurwa ironzi sekuru vaita sei varohwa nemota
Pakaipa varohwa nekombi. Vamwe vari kuti vafa, vamwe vari kuti havana, vamwe vari kuti chii, but chokwadi chaicho chaicho hapana runyatsoziva because vazotakurwa vakaendeswa kuchipatara. But inini ndiri kuti ibhoho here iri kuitwa nepolisi iyi yekuswero tsomana nevakomana ava. Ndozvandinotaura kuti ibhoho here zviri kuitwa nepolisi zvekuswero tsomana nevakomana ava. Uye vakomana ava ibhoho here yavari kuita yekusweroita sei kumhanyidzana nemushikashika. Handizozivo zvangu ipapo, but panofanira kutsvakwa kaweke kungoti zvinhu zvingoita sei zvingoflow nice and easy, nekuti road dzacho dzakashata dzakadhakwa. Saka pakumhanyisana pepe unorova poto chinobuda murodhi chirova munhu. Saka paanzi driver atoita sei amba atiza futi arova tobo. Saka rega tite sei tiplay muzvinzwire muzvionere, musazofungwa ndechitaura nyaya dzemusoro wangu. Polisi vedu we. Mana batsirai munhu. Anza achiri kufema munhu. Baba vafa. Vachiri kufemera. But baba subconscious, vatoita unconscious. Polisi chimanyisa mota. But driver wekombi atotiza. Polisi chimanyisa makombi. Maroona futi same location iroro. Mina nditsoka mashure mchana ndikuradzai same poto iro. Same poto last time randaitaura nezvaro kuti poto iro harisipo pakashata. Muri kuriona iro zipoto iro. Zigomba atotiza. Iro. Polisi Zigomba mawani. But zvisinei pane nyaya yangu ndepekuti comment section yanga ichitaura iyo zvikanzi mapurisa ari wrong, anga asingafanira kumhanyisa makombi. Vamwe vachitaura izvo vachiti hanzi vemakombi vari wrong, vanga vachifanira kuteerera mutemo. And then uyu dai angomira asungwa, eta sei onobhadhara fine kana kugara zvake kujeri, ozoita sei ozobuda zvake pane kudhuma munhu, nekuti atoona zvakakodzera kuti rega ndidhume hangu munhu pane kuita sei pane kusungwa. Saka hamenoti iwe uneonawo sei nyaya iyi, kuti ari wrong ndiani, ari right ndiani, and zvoitwa sei kuti tisarambe tichiita zvinhu zvakadai so. Nekuti hei mawani chasara ndechekuti kombi chazokudubuka ine vanhu mukati youraya vanhu vakawanda kupfuura uyu munhu wanu. Pakashata. Saka ndonyanga tikufamba naye zvamanje manje kuti ndikuratidzei zviri kuitika muguta, kuti zvakamira sei, zviri kufamba sei. Musakanganwe, our WhatsApp channel is now active. Baya link mudescription wojoina. Pesi patokanda tumavidhiyo tinenge tichikanda futi ikoko, tichikurukura futi nyaya dzakasiyana siyana. Ndo platform yacho. Muchitipawo feedback kuti muda tichite sei kuti chitubu chirambe chine mvura yakachena, content yakanaka inoita sei inonwa nemunhu wese. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhiyo rinotevera, and thank you for watching and thank you for supporting .5 Creative Studios.